Unononga, nonga. Sana nonga. Ukanonga pane eat and wait. Saka if you ukanonga eat, you're gonna eat for 30 seconds. Ukanonga wait, you're gonna wait. Then eat. Nasi chimwe yacho vatane nzara ndokutaurira. Okay. Aiwa vise ndotanga aiwa. Aiwa, aungandiudzi aungatangi kuita izvo. Unondiudza kuti ndakutanga. Okay, yeah. Go. Oh. Ndinenge ndichafane nzara pagemu rangu. Stop. It's now my turn. It's your turn. Then to watch it. Yes. Wait. Wait. Batsovura. Abantu vagadzira mapepa. Chovata nenzara nhasi tokutaurira. Aiwa kana zvakadaro ngatisi. Wait to. Nongawo. Isina ndakunziridzi ndani tomboti yangu ndichitamba pa. Wait sisi. Wait sisi. Abantu tosvika hangu kutozvini ngekuti nazvimapepa. Tozvispoila neroko rangu ndifana. Usati wacha. Isa chipepa zvako. Okay. Batire. And I just pay it again. Aiwa. Do. Chazozvipeta. Eat. Aiwa, iwe uri kuona tima eat sei. Isa stopwatch apo kunonoka. Nemuzva ndichitofa nenzara pagemu rangu. Kana chandazvitangira. Mabhonzo aye futi. Ukuzvinetsere tatisiya shatozongoita. Nharo zvako ndizvinokudzvisa. Pet, stop. You have to listen. Siyana nazvo zvipepa zvikapera tinodzokorodza. Okay. No, ukangama time ndakukudzvira. Stop pasi. Okay. Kundoita sei naro? Stop wakadaro. Time yako yakwana yekudya. Aya. Na mix a bit. Nonga. Ngochionera pangochibata. Ndina chandabonera. Pangu nonga ite ngochionera. Wait again. Aiwa, menuwe aiwa. Magame twako tokumama. Tokumanikidza munhu. Wait. Sadza rangu riri kupora. Da kutowana pakadzi iti zvindirowe sadza rangu. Yes, wait again. Please help me. Ivhuriro iti yangu kazhinji kacho kavhura inenge iri iti. Wait. Open. Ita. Wait. Utomboziva kuti zviri kunaka sei zvandikudya izvi? Eat. Aiwa. Stopwatch. Ukunonoka. Aiwa, it's not fair. Aiwa. Game racho ngaripera. Game racho ngaripera. Game racho ngaripera. This time if I lose again. Auje faster kauchipedza. Let's do this again and then what? Stop. I am blessed. Okay. Zvakutotyisa. Ndawanirwa nyasha. Jaron. Chakanonanganisa. Uchadzipwa.
hazvitenderwi zvokudya nyama kayo 20 usati wadya sadza kamwana kuberera iwo kupera sadza riya inanjidya chiunzira tsitsi stop mudya kunge mupengo mudya kunge mupengo fanodya zvakanaka semunhukadzi oziva kuti zvinhu vanhu vachiona uchidya kunge unopenga vanoti ish wait nonga wait ndaona sekuti ndanonga wait zvimawait zvako zvinenge zvakawanda iyo nonga wakutodya 14 sandadi how kautadzaona but ka eat obvious ka eat John ita stop wachedu takutangidza hatisi kuita zvemafanisi shamwari yangu unongodyawo kiki uri munhukadzi zvazizoiti kuti vanhu vaone pauyu uchidza kunge unopenga cha igeki zarapera usandaudze uchadzipwa kiki une mavhuriro akuitwa muromo ndawacha akona chinzira tsitsi futi stop kanzi chiya shemu wapera iwe wapera icho wapera 30 seconds aiwa kuku aiwa this is not fair aiwa nazvadaro gemazvakaripera aiwa uchipedza chiasera aiwa stop aiwa wapedza zvese kapo aiwa hakuna zvakadaro inda kutodya ini aiwa kachika sare kaka auna kachika sare kaka aiwa pasisina kudya aiwa unaiwa wapedza sadza you cheated keke but wadya nyama yakawanda twachikwadi wanga usingadlisadza twachikwadi atakunaka senyama yacho no more games again panyaya dzokudya ika ufarire mafuta wana mafuta tora zvinoendemeta tore futi saka chaposta chiva unobohwa